Angotenda mumzi wangu chinwani munoziya. Handisi mwana wana mai madhoiro. Ana mai vakakudza vana nekuruka madhoiri. Aitengeswa ma2 but vaidzoka vane mafiriji nemazebhela tracksuit aya kubva kuSouth Africa. Vanotengesa matracksuit vodzoka after 6 months vane masfiriji nechichi. Mambo acho ngosingazive baba vangu ndevekuSouth here kana kuti mama vangu vaisenza zvakanaka ndopanongoti kuti vabereki ngavakudzwa madzangu wega ndevemadhoiri ndevechi tende vabereka especially ana maika hauzive zvanosangana nazvo kusimudza mwana siyanane hamana dangotendawo amai vangu ka Christine Java mai vangu inini senator, she passed away but I'm a very hard working mother. Wana mai vakuzvara mwana anenge nini anova successful seneso vaishanda mudhara wedu anga akafa baba tendai namai kwese kwamura namai vanoshanda ndoona kukosha kwamai vangu everyday vashaya handingokunyebere hangu kane chinhu wanja ndovatenda mai vangu ndechekuti amai vangu vaisiya zvemadhoi anangomai omareni medu vaita zvemadhoiri vaiti vakaenda kuSouth Africa vaenda 8 months vaitengesa madhoiri vodzoka nemafriji nematracksuit pamwe pacho vakambodzoka nenhumbu vanhu vakataziva kuti ndiyababa kuSouth here kana baba wacho kuZimbabwe aingonzi baba but haangari mawani madhoiri akararamisa mhuri akatenga dzimba akatenga mota akatenga but moms wangu wangu vasore madhoiri hamana mbari kutobai kanongo refresha mamemories amoms moms vakashaya chichi pakapaka angotenda moms wangu chinwani munoziya handisi mwana wana mai madhoiro ana mai vakakudza vana nekuruka madhoiri aitengeswa ma2 but vaidzoka vane mafiriji nemazebhela tracksuit aya kubva kuSouth Africa. Vanotengesa matracksuit vodzoka after 6 months vane masfiriji nechichi. Mambo acho ngosingazive baba vangu ndevekuSouth here kana kuti mama vangu vaisenza zvakanaka ndopanongoti kuti vabereki ngavakudzwa madzangu wega ndevemadhoiri ndevechi tende vabereka especially ana maika hauzive zvanosangana nazvo kusimudza mwana siyanane hamana dangotendawo amai vangu ka Christine Java mai vangu inini senator, she passed away but I'm a very hard working mother. Wana mai vakuzvara mwana anenge nini anova successful seneso vaishanda mudhara wedu anga akafa baba tendai namai kwese kwamura namai vanoshanda ndoona kukosha kwamai vangu everyday vashaya handingokunyebere hangu kane chinhu wanja ndovatenda mai vangu ndechekuti amai vangu vaisiya zvemadhoi anangomai omareni medu vaita zvemadhoiri vaiti vakaenda kuSouth Africa vaenda 8 months vaitengesa madhoiri vodzoka nemafriji nematracksuit pamwe pacho vakambodzoka nenhumbu vanhu vakataziva kuti ndiyababa kuSouth here kana baba wacho kuZimbabwe aingonzi baba but haangari mawani madhoiri akararamisa mhuri akatenga dzimba akatenga mota akatenga but moms wangu wangu vasore madhoiri hamana mbari kutobai kanongo refresha mamemories amoms moms vakashaya chichi pakapaka angotenda moms wangu chinwani munoziya handisi mwana wana mai madhoiro ana mai vakakudza vana nekuruka madhoiri aitengeswa ma2 but vaidzoka vane mafiriji nemazebhela tracksuit aya kubva kuSouth Africa. Vanotengesa matracksuit vodzoka after 6 months vane masfiriji nechichi. Mambo acho ngosingazive baba vangu ndevekuSouth here kana kuti mama vangu vaisenza zvakanaka ndopanongoti kuti vabereki ngavakudzwa madzangu wega ndevemadhoiri ndevechi
atenda abereka especially ana mai ka auzezva anosangana nazvo kusimudza mwana. Siyanane. Hamana dangotendawo amai vangu ka Christine Java. Mai vangu ni senator, she passed away, but I'm a very hard working mother. Kona mai vakuzvara mwana anenge nini anova successful sene so vaishanda mudare wedu anga akafa baba tendai namai kwese kwamura namai vanoshanda ndoona kukosha kwamai vangu everyday vashaya handingokunyebere hangu kune chinhu wanja ndoatenda mai vangu ndechekuti amai vangu vase hazvimadhoi anangomai omareni medu vaita zvemadhweri vaiti vakaenda kuSouth Africa vaenda 8 months vachitengesa madhweri vodzoka nemafriji nematracksuit pamwe pacho vakambodzokawo nenhumbu vanhu vakataridza kuti ndiyababa kuSouth here kana baba wacho kuZimbabwe aingonzi baba but haangari mawani madhoiri akararamisa mhuri akatenga dzimba akatenga mota akatenga but moms wangu wangu vasore madhori hamana mbari kutobai kanongo refresha mamemories amoms moms vakashaya chichipa pakati angotenda moms wangu chinwani munoziva handisi mwana wana mai madhoiro kana mai vakakudza vana nekuruka madhoiri aitengeswa ma200 but vaidzoka vane mafiriji nemazebhela tracksuit aya kubva kuSouth Africa vanotengesa matracksuit vodzoka after 6 months vane masfiriji nechichi pamwe pacho ngosingazive baba wangu ndewekuSouth here kana kuti mama wangu aisenza zvakanaka ndopanongotwa kuti vabereki ngavakudzwa madzangu wedha ndevemadhoiri ndevechi atenda vabereka especially ana mai ka auzive zvanosangana nazvo kusimudza mwana. Siyanane. Hamana dangotendawo amai vangu ka Christine Java. Mai vangu ni senator, she passed away, but I'm a very hard working mother. Kona mai vakuzvara mwana anenge nini anova successful sene so vaishanda mudare wedu anga akafa baba tendai namai kwese kwamura namai vanoshanda ndoona kukosha kwamai vangu everyday vashaya handingokunyebere hangu kune chinhu wanja ndoatenda mai vangu ndechekuti amai vangu vase hazvimadhoi anangomai omareni medu vaita zvemadhweri vaiti vakaenda kuSouth Africa vaenda 8 months vachitengesa madhweri vodzoka nemafriji nematracksuit pamwe pacho vakambodzokawo nenhumbu vanhu vakataridza kuti ndiyababa kuSouth here kana baba wacho kuZimbabwe aingonzi baba but haangari mawani madhoiri akararamisa mhuri akatenga dzimba akatenga mota akatenga but moms wangu wangu vasore madhori hamana mbari kutobai kanongo refresha mamemories amoms moms vakashaya chichipa pakati angotenda moms wangu chinwani munoziva handisi mwana wana mai madhoiro kana mai vakakudza vana nekuruka madhoiri aitengeswa ma200 but vaidzoka vane mafiriji nemazebhela tracksuit aya kubva kuSouth Africa vanotengesa matracksuit vodzoka after 6 months vane masfiriji nechichi pamwe pacho ngosingazive baba wangu ndewekuSouth here kana kuti mama wangu aisenza zvakanaka ndopanongotwa kuti vabereki ngavakudzwa madzangu wedha ndevemadhoiri ndevechi atenda vabereka especially ana mai ka auzive zvanosangana nazvo kusimudza mwana. Siyanane. Hamana dangotendawo amai vangu ka Christine Java. Mai vangu ni senator, she passed away, but I'm a very hard working mother. Kona mai vakuzvara mwana anenge nini anova successful sene so vaishanda mudare wedu anga akafa baba tendai namai kwese kwamura namai vanoshanda ndoona kukosha kwamai vangu everyday vashaya handingokunyebere hangu kune chinhu wanja ndoatenda mai vangu ndechekuti amai vangu vase hazvimadhoi
ana ngoma yomara imedoita zvemadhwero vaiti vakaenda kuSouth Africa vaenda 8 months vachitengesa madhwero vodzoka nemafriji nematracksuit. Pamwe pacho vakambodzokawo nenhumbu vanhu vakataridza kuti ndiyababa kuSouth here kana baba wacho kuZimbabwe aingonzi baba but haangari mawani. Madhoiri akararamisa mhuri akatenga dzimba akatenga mota akatenga but moms wangu wasore madhoiri. Hamana mbari kuDubai kanongo refresha my memories a moms. Yeah, moms vakashaya chichi papa. Angotenda moms wangu chinwani munoziya. Handisi mwana wana mai madhoiro. Ana mai vakakudza vana nekuruka madhoiri.